Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Sekuru makadi. Ayo, ndi right mzukanga mene kuti sei. Tiri right but kwapisa sekuru. Mvura zveguru nezvo. Zvatotitengesa musoro. Atiziye kuti musikana atifungira mweya upi. Kana kuti pamwe atikanganwa here. Asi ndezvamwari zvinoita. Anditi. Tikura sekuru mazuva ano ndimuri kuchengeta mai Ruvimbo naRuvimba. Muchiro kunge tambofambira nyaya yacho iri nyaya yekuti mwana akabatwa Chibharo naBaba. Tinokutendai nekowagamuchira. Vakauya kwamuri vachichema vachiti chii? Vakauya vachichema. Sekuru nibatsirei. Tikati no, rega tikubatsire. Uye ndinotendawo mapurisa eZimbabwe vakaita basa ravo nemazvo ende zvinodiwa. Nekuti murikuona ndine imwe nyaya yandinayo panapa. Baba vaRuvimbo vakanopuwa mushonga webusiness kuti wewe kana kuite mari unofana kusangana nemwanasikana wako. Saka baba n'anga ndiyo yakavataurira izvozvo kuti ndinoda nechinyi mwana wako ndokuti mari yako ite sei iite kusvikira vasvika pakunakidzwa kusvikira pazviri nhasi kuti mwana atova nenhumbu yakatonozvarwa ende uyezve ndiri kutenda ruzhinji rweZimbabwe mai Ruvimbo vari kumhanya nemafoni vari kufona tingakubatsire nei mai Ruvimbo mhanyai kuno kuMbare mhanyai muno mutauni uye muto zvinhu zvemwana. Saka ndiri kunzwa kufara nazvo ende uyezve zvinondifadza nekuti dambudziko rakadai sedambudziko rakaomarara ende dambudziko risinganzwisisike ende zvinhu zvinorwadza zvekuti handinyatso peni yacho ndongoti iwe muzukuru mboitora peni imboita yako mazvona. Kozoti ndinawo mwana futi zvakare vari kundifonera sekuru vachibvayo vakamira sei hongu zvachibvayo zvedu zvamwari hazvisi zvekuti zvakafanire zviri kuitika munyika zvachibvayo ndezvamwari. Munhu akaropafadzwa naMwari ari kubatsira nyika haana mari yake haisi mushonga chipo chakungopoona Mwari chaari kungobatsira kuti kanini akandise kuda kupai mota kana imba ndinongoitambira pozi zvakachena. Zvasiyana nemunhu uyu anonotora mwana wake kurara naye kumumitisa kumupa mwana. Anditi. Right. Kane munzwa kuna mai Ruvimbo. Amai Ruvimbo makadi? Triped makadiwo sekuru. Aiwa tiripo. Takazopedzisira kuonana pai pandakauya tichiti ndobva maita mapurisa azopinda ndobva vazokupai advice yekuti fambai so. Nditsanangurire kuti kubva ipapo pandakauya muchitaura nyaya yenyu nemwana mapurisa achiuya makazofamba sei kusvika pazuva ranhasi? Takazoenda tikanomangana nyaya mwana akatorwa statement akataura. Ndoda kutenda Mwari neroko rwavakaisa pamusoro pasekuru Kaneko. Sekuru ava handaivaziva. Asi Mwari akatuma ngirozi dzake nekuona nekutambudzika kwandaita ndichabviswa naBaba Ruvimbo nevana vangu. Vakatuma munyaradzi sekuru Kanengo kuti vandibatsire. Pari nhasi nyaya yaBaba Ruvimbo iri mukati maoko emapurisa vari kurimaini vari kudzokera kukoti musi wa28. Ndine ronda riri pakatikati pemoyo wangu. Asi munyaradzi wangu akatumwa naMwari. Sekuru Kanengo vari kupota vachindisimbisa vachindinyaradza kuti muzukuru zvinowanikwa. Handaiziva kuti Baba Ruvimbo neupenyu hwatairarama vangaende kun'anga kunotora mushonga kuti vaabuse mwana wamusikana mumwe chete. Zvinhu zvinombondiremera ndichiona Ruvimbo achimbobatikana achichema nezuropa akabuda muno makati nasekuru usacheme zvako muzukuru ndinewe. Akasvika pakutaura sekuru dei vanga vandibatsira. Baba wangu atongwa ronda riri pakati pemoyo wangu ragona kupora mama ndakushungurudzai ndakati aiwa mwanangu tarisawo nesekuru vari kumira nesu. Ndoda kutenda sekuru vane mwoyo muchena dei Mwari aramba achivachengeta nemudzimu nehomwe yavo zvaramba zvichivachengeta nerudo rwavaisa mandiri. Ndanga ndisina kana pekutangira pamusoro paRuvimbo. Ndisina kana pekutangira asi Mwari vakatuma mwana wavo vakati ndikuona mhuri iri kutambura iri kushungurudzika. Ndakangwerekana motikari yauya ndisina kana kutombogeza asingazvifungire. Ndasiya Ruvimbo pamba ndikati ruru ndichamboenda kunotsvaga huni. Ndakaona zvechokwadi vakatumwa nasekuru kuti ndai munotora Ruvimbo namai vake vauye. Ndoda kutenda
mudzimu uyu wakandibatsira imbereko yakandibereka zvishuwa kwete zvekumboti ndikambere zvekunyepa zvine zvinhu zvikufonerwa wakasiyana-siyana kupi ndichipiwa zvinhu zvemwana ndingoti dai Mwari aramba achivatungamirira sekuru vagonowo kuramba vachivhumba miromo mhuri yangu nokuti pari nezvitakaomera handina kana pekutangira kana kuti vana vacho ndovapei handina zvinhu zviri kundirwadza mwoyo mangu kuti ushingi hwekunzi mwana ndimai ushingi hwandakandinawo ndichitiregai ndiyarutsewo vana vangu vagone kukura upenyu hwakanaka sanike rimbona ndakatarisira zvinhu zvakanaka paari ndichitaura naye mwana waye aigara chingotaura kuti mama ini ndinoda kuti ndiite garicheno mupenyu hwangu shungodzwa kwese kwamurutwa nadhedhe kuchapera ndakukuchengetai maugara zvakanaka zvokuti nanhasi mwana wangu zvinhu zvinomurwadza nezu rakasvika pakuti ini sekuru dai vandisa pagirasi ndamboona nganga yakapiwa mushonga ndikati aiwa rimbo sekuru vati uri munhu akazvitakura unogona kuzoita problem iwo mirira sekuru ndivachaziva zvaruta newe akasvika kuti mama ini ndiri kurwadziwa kuti dedhedhe vatongwawo mhuri yekwakaronga yaregedza kupomerai mhosva nokuti hamuna chamunoziva ndikati aiwa anoziva izvozvo ndimwari mwanangu toda kutenda sekuru kanengo zvisi izvi ndaizviwana kupi handiti ndirakunza kuti pamakaenda kunomangara pepe ndoudza mafambiro amakaita nematorerwo akazonoitwa baba varuvimbo takabva muno muharare tazenge taana nababa varuvimbo vari muno muharare vaungana semhuri vakati isusu handei takatanga kusvika pagileno raB tasvika pagileno raB ana baba vacho vanhu vairatidza kuti vari kubatikana nezvakaitika musha mavo tasvika pagileno raB zvikanzi chiendai kwamusami tichibva tasumuka tichibva taenda kwamusami takasvika kumatu 1 kwamusami dzeusiku tasvika ikoko vanhu vakatanga kutaura baba mukuru vakatanga kutaura zvakaitika mwana achibva ataura zvakaitika vachitaura mapurisa nemagariro ataita nechitya saka toita sei kuti munhu itimubate hama dzake dzakambotya kumubata nokuti munhu wemunhu akanga ari violence asi vakazosvita ushingi sevarume vakanga vari 12 ndobva vapinda mukombo vachibva vaenda ndobva vasvika akarara vasvika akarara vakasvikokumbira vanowandwa ana mai vake vakabereka murume wangu zvikandikukumbira kuti munoti mutsirewo John kuti tikwanise kumubata vakasvikomubata murume uyu zvechokwadi vakauya naye kwamusami asvika kwamusami haana munhu wakataura naye ndobva abvunzwa nyaya yake achibva airamba saka ini kubvo ipapo handinozombowana mukana ndakazongodzokera kunova sadza saka kwapadoka ndinofamba long distance netsoka ndoba ndakakumbira kuti ndikukumbira ndisiwo chikafu ndidzokere ndochika kupondwa handina mari yekombe zvinhu zvakandomera ndoba ndakapedzisira kuonana nababa varuvimbo papazoitwa first court second court takazenge tadedzwa iri kwamusama hatina kuenda saka nezvichamirira third court iri kunzi iri kumuswa 28 tisingazozivi vachatongo vachinzi chii 28 February handiti saka imi muchiona murume wenyu achisungwa makazvinzwa sei ndotonzwa muchiti makaendesa sadza inini handina kuzvigamuchira zvakandirwadza nanhasi zviri kundirwadza kuti murume uyu angati oponda inini achindiabhusa nevana vangu tichirara musango oabhusa futi rwimbo wacho ndibaba vane mwoyo wakaita sei vasina tsitsi nemhuri yavo vamwe varume vanoshingirira kuti regai ndidzidzise vana vangu vaitore mangwana ndoda kutaura chokwadi pamberi paMwari baba vakandirwadzisa nanhasi ndoti ndikatanga kuzvirangarira mhuri yeZimbabwe dei pasina sekuru kanengo ari kundisimbisa pamwe ndingadai ndakazvipfudza kudhara neroga kana nemapiritsi emakonzo asi sekuru ari kundisimbisa kuti muzukuru usatongere mweya waMwari wakadaro Mwari vane mhinduro Mwari munyaradzi handitira hezi ruvimbo right ko uri kuchemeiwa ndoona futi uchemei nai handadzi pakasungwa baba pavachiviwa kwanga uripo wakatovaona vakataura newe pavakataura statement wanga uripo pavari kunzi vakaramba wakanzwa sei pawanzwa vachiramba zvinhu zvawandoziva kutoti izvi ndo zviripo ende wakatozvitakura seizvezvi zvinhu zvakandirwadza asiwo vakabatwa nemhosva nekuti vakabvunzwa nemuprista kunzi baba mwana munomuzivere zvikanzi ndomuziva zvikanzi handindimega vai pamuviri pavanapo munopazivei zvikanzi ndomupaziva muridzi wenhumbu ndoita se ndomuziva ndokukanzi akamuchidzwa muridzi wenhumbu titaurire matoya zvakanaka nababa wake saaripo bvaendeswa kune muridzi wenhumbu bva vati ena handichaziva muridzi wenhumbu handimuzivi sa chishuviro chako iyoyo ndichindanzwa amai vachimbotaura zviviri kana zvitatu chishuviro chako zvinezvi ndechiruvimbo chishuviro changu ndechekuti dai ndakwanisa hangu kudzokerwa chikoro ndaita kwasi ndaida kuita yechigadhi cheri ndo chimwe chishuviro changu chandinacho ichocho handiti wanga wafom chii nandakuenda form 2 wanga form 2 but asi zviri kutaurwa
amai ruzvinzwa kuti pauri apa changomirirwa ndezvekuti uchibatsirwa mwana handiti mwana ochengetwa namai iwo odzokera kuchikoro handiti dai uri kunzi iwewe ndiuri kutonga baba vako ndiwe jaji waivatonga zvakaita sei zvangu ndavati upenyu hwese vari mujeri upenyu hwese vari mujeri handitika ndiri kunzwa amai vachiti pane 2 kana 3 zvemwana zvavari kupiwa nemhuri yezimbabwe vapiwa chii nechii sofa zvapiwa zvakawanda okay handiti mapiwa chii nechii amai ndakwanisa kupiwa matracksuit manapkeni bhegi nyowani nokuti vamwe vari kuti vakandidedza vobva vapinda neni mutano vobva vatirega titengere mwana wedu zvino saka ndapiwa sofa manapkeni hembe dzaamai nezvimwewo zvakasiyana siyana zvandapiwa nemhuri yezimbabwe handiti pane zvamungati zvasara here zvinezvi mataura kuti manapkeni aripo kuitira kuti kana paine mumwe ada kubatsira anga aine pfungwa yoda kutenga kana manapkeni kana angave mapamba ubva mati aiwa aripo zvawo anozogona kuzotengwa nguva rekutera asi zvinezvi chinhu chasara chakakosha chamukutarisira kuti chivepo ndechipi ndanga nchido zvakaita sana kotonu nekotonu nedishi nebhaketi nezvinana mapamba plus ndikukumbirawo mhuri yezimbabwe kuti ezvi ndezvi ndakaomerwa handina kana chikafu chekuti ndosvikotambidza vana vari kumusha vandakangosiyirawo muzukuru wangu zvinhu zviri kungondiremera kuti upenyu hwacho huchazoita sei kune vana vangana kumusha kune 2 ane 9 years neane 12 years handiti asi makazvipira ezvinezvi kuti mugare pamusha ipapo muchichengeta vana venyu kwete kuti mubviswe ipapo ndisingazoziviwo mwoyo yevanhu nokuti munoziva kuti mumwe munhu anoita kunge ane rudo newe asi asasafarira kuti urarame pamusha ipapo ndachingoti kana ndaona zvandiremera ndinodzoka kuna sekuru ndovataurira sofa noti ini ndine marata angu ndokwanisa kana kupiwa pekugara ndikawanawo kana mubato wemaoko kuti ndishande ndovakira vana vangu pano pekuti vanenge vari so safe asi kana pachikodzera apo kuti ndigare ndisingaziviwo kuti vekumurume wangu vanozvigamuchira sei ndinogona kugara pati mwoyo wangu uri kundiremera nokuti vana vangu havasi safe vana vatooneka munhu kekuita kanenge kakutya sevana vaiabhuswa zvokuti kana ukadoka chaiko chaiko tirongorara murume imwe chete nevana vangu vanomhanya kuti toisa chihuri kuti ngativharei kakuita kanenge kakutya kaikai kari mavari handiti pamusha pamama muchigara pa ndepani pamusha pemurume panga pari pamusha pevabereki pari pevabereki murume ndekuzonzi chigara iwewe mushure mekunge vabereki vashaya nemunino akashaya handiti pakasungwa murume wenyu ezvinezvi ari kurimandi hapana kuzomuka here kamwe kakutaura futi kubva kuhama idzo dzakamboinge dzabatana nemi apa hadzina here pamwe vanhu vanogona kuzochinja pfungwa ukama hwenyu zvinezvi nehama dzekumurume hwakamira sei sofa handina wandati ndaonana naye ndakatotanga totaurawo nevamwe pamafoni asi sofa hapana munhu wandati ndaonana naye face to face kana akazomboya pamba achiti muri sei nevana asi vamakataura navo zvenyu muri kuwirirana handiti ruvimbo pane chauri kuda here iwewe vanhu vakutsvagire sofa chaunongoda chiri ndechekuti pekugara bhozoti ana tete vangu vari kugara muno muharare vakabva vatondudza kuti iwe handichada kutokuona mumasomo angu bhozoti vakasukisa hanzvadzi yangu tete vavo hanzi chii hanzi handichada kukuona mumasomo angu bhozoti vakasukisa hanzvadzi yangu saka vachitaura izvozvo vakamuona here kuti une pamuviri pehanzvadzi yavo vakati chii ndobva wakabva wandiudza mashoko eyayo inahwu zvinhu zvinongogara chindibata nekushungurudza kwavanenge vachiita mai vangu vanenge vachitaura ndode ndaona hangu pekugara tasuduluka ipapo zvinhu zvazvikangonaka ndo zvimwe zvandiri kukumbira rubatsiro handitika aya zvatinoita ndiri kudai so nemi amai varuvimbo kana pakazoita hama yekwababa varuvimbo inokufonerai ichitaura zvisirizvo munondizivisa nekuti mutemo unokuchengetai sekutaura pandakaita zuva rekutanga reri kuti zvamaona ndauya kudai so nyaya yenyu yakutofamba handizvo zvakapatanga kuitika paipai saka da kuti hama dzacho zvindoziva kuti dziri kunzwa dzichanzwa ende dzinogona kuzoudzwa nevamwe kana paine ane dzinga achikufonerai zvakare achitaura mashoko ataurwa naruvimbo aya
yekuti wakasungisa hama yedu kana kuti wakasungisa ani, mundizivise. Mutemo unokuchengetedzai. Mutemo unotora matanho awo kumunhu anenge ataura mashoko iwayo. Anozoudzawo vamwe kuti izvi kaizvi hazvitaurwi. Handiti aiwa, tinotenda sekuru. Tinoda kutendai tinotendawo sekuru Kanengo kuti rambai muine mwoyo wekubatsira. Homwe yenyu ndichireranira sekuru tigere hedu zvakanaka pari zvino. Uri kutichengeta zvakanaka, hatina kana problem. Rambai muchingokanzira mwana wangu mubviso mweya uri pamwana wangu, ndichiti muridzi wemhosva ngaatsidzirwe nemhosva yakurwadziwa. Ndichitenda mhuri yeZimbabwe nasekuru Kanengo vari kumira neni. Kunyange dei panga paine vamwe vanhu vakanga vachitaura zvisina basa, asi sekuru vari kumira neni. Ndoda kutenda mweya wokubereka wavakaita pandiri, nokuti zvinoita kutoona sababa vangu naamai vangu nehama dzangu dzese. Kuda kuvatenda, dai Mwari avawedzera makore ekurarama panyika nebasa ravo rikomborero ropafadzwe nekusingaperi. Ndotoona futi wapandakakuona iwe patiri kuGrenville naye zvimatotsukirira kana kuchengetwa nasekuru bana. Vakagorasa sei mwana wavo tumwo nembereko yekwamai vangu zvikanzi mwana wako uyu mubatsira asatambudzika asatetereke. Handiti zvodai pasina kuabhizwa muri chigagairwa chaicho. Aiwa, naamai vangu zvichaita chetu vachandikomborera sematangira vakaita vanongozvipedza. Handiti aiwa, tinotenda sekuru. Muri kutendwa namai Ruvimbo zvakarenda kutendai bhozi ndimakandifonera usiku mukati kune nyaya kuno mangwana makuseni mhanya unosangana nevabereki ava vanyatsokutsanangurira vanzoti zvakamira sei toziendesa nyaya kumapurisa. Ndakaitawo saizvozvo, nyaya iri kufambira mberi uye mai Ruvimbo ari kuti aiwa, ndinotenda sekuru musandirasi. Icho wadi no zviri pandiri handigone kuzvipembedza nokuti nhau iyi inorwadza. Kufunga mwana ari kukutaurira zvakaitika zvekuti akazoita mugadi jeri sekutsananguka ari kuita kukairwa nemakesi akadaro. Kufunga mwana anonzwa nokurohwa. Zvakaitika izvi zvinhu zvinorwadza kuti munhu aida kutsvaga mari nenzira dzakashata dzekuti urara nemwana wako. Tachikumbisawo mhuri yeZimbabwe kutanga izvozvi navari kuona vhidhiyo iyi. Wakangoenda kun'anga ukanzi wewe kuti mishonga yako ibatirire rara nanzvadzi yako, endai munoripota papolisi kuti ndo zvandaitiwa. Muwane umbowo kutakura foni morekodha iri muhomwe kuti sekuru hongu ndidaita mari woti hwengu kuti uite mari rara nemwana wako rara nanzvadzi yako. Vanhu ivava vakukwadza nyika. Nyika iri kuparara. Tine zvinhu zvakawanda zviri kuitika. Mwakunzi damburai misoro yevana kuti muite mari, urayai vanhu. Saka n'anga idzodzo kana nemaprofita akuzviita futi zvakare. Maprofita akurombesa but vakurombesa nenzira dzakashata. Saka ndachikumbira mhuri yeZimbabwe kuti iwewe wakanzwa muprofita achitaura muromo iwowo kuti iwewe kuti uite mari kana uite zvimwe zvinhu ita pfudza upenyu hwomunhu kana kuti rara nanzvadzi kana rara naamai vako kana rara nemwana wako kana tere pamwana. Tachikumbisa kuti vanhu ava endai panext police iri padhuze neMupapa munoripota kuti n'anga iyi yandiudza kuti zvakati. Mupurisa oendawo futi zvakare ipapa akapfekwa asina kupfeka uniform unosvika kuti ndida kuromba wonza the same problem iyoyo. Vanhu ava tikumbira kuti mhuri yeZimbabwe ngatibatsiranei tivake nyika yedu ifambe zvakanaka. Tisasangana nemaproblems iwaya yekuti kudimburwa kwemusoro kwevana, kurara nanzvadzi, zvinhu zvakang'ora. Kana mvura ichinganai sei tingawane sei mvura kudenga kuna musikana. Tikuita mabasa akang'ora because izvi zvinoitwa nembwa kwete vanhu vanofunga chaizvo. Imbwa ndinoda nembwa kuti imbwa yakabereka mwana waine inozorara naye futi zvakare. Mwana wembwa inozorara naye because imbwa hadzina ukama. Saka isusu takasikwa nevanhu tine pfungwa dzakakwana 5 cents dzekuti tinofunga. Unonzwa sei mwoyo wako iwewe kutsimbira mwana wako progress ichifuma. Ingana vaimbi chavanondidzidzisa ingwana kuti urepa mwana wako progress akaimba rekodi yekuti ungari kutsitsira mwana wako, kufembera mwana wako zvinoita here. Izvi zvinorwadza. Nawe kugara panapa, inini ndiri munhu ane tsitsi nerudo. Ndinonzira tsitsi munhu achinge achitambura. Ndinofanira kubatsira nekuti Mwari tinotomuziva kuti Mwari ari kuzvishiwa musika vanhu. Saka tinobatsira uyezve hatishori machechi,
hatishore chinamato. Isusu tine chinamato chedu chatiri kuita isusu chechivanhu, naivo vanonamata chinamato chavo, asi chinhu chese chinongokonguta pana Mwari Musikavanhu, kuti Mwari ndiye akazisa madivhizheni kuti kuna ava vanonamata chinamato chavo, kuna ava vanonamata chinamato chavo, but chinamato chedu chimwe chete. Ukaona wakushora kuti chinamato chatise chinoshesa chinamato chocho chinoshesa nemabasa ezvinhu. Because ukaverenga Bhaibheri shoko raMwari rinobvunza richiti munhu waMwari unomuziva sei? Unomuziva nemabasa. Nditi kuti apa pane mweya waMwari here kandi apa hapana mweya waMwari. Zvakafanana nezvekutoona nechitarimamanyina vachibva kuti vakubatsira vanhu vari kuropafadza vanhu vari kuwapana, but unonzi umwe muprofita aguta hake sadza akuupa kunzi vasi vapiwa zvinhu izvozvo vachafa. Iwe ndiwe Mwari here unouraya vanhu? Animazvaona. Saka kana munhu akapiwa chipo, rega kushora, pembedza kuti Mwari varopafadze. Ende kazhinji pauno kuchishaudha pauchitukirira uchimushora uchiita sei Mwari akutowedzera futi mo mazvaona. Saka zvese izvozvo zvinobva mugodo mazvaona. Godo ndinopa kuti zvinhu zvisvike pastage yapo. Because ukaenda kana tukafamba ukaenda kwaunongoenda kuona munhu akapfumaka unobva waita godo kuti sei nenge azipa zvakati. Saka kuti ndiite mari ndingaite sei? Rega ndiende kun'anga ndinotsvaka mishonga. Ndounosangana nevanhu vanoita zvenhema manje vakuti chenurara nemwana kandi ndinodimbura musoro sezvakaita gore rero kwatamba kuti musoro mwana wakadimbura ukashayika nanhasi kuzoti uri kupi nanhasi hapana akuzviziva. Saka maproblems aya tiri kumaramba. N'anga dziri kuita izvozvo ukoyo mapurisa itai basa sezvazviri. Kana inini sekuru kanenge wacho ndakaita izvozvo kunzi ndini ndikurombesa panapa ndikudimbura musoro womunhu ngandisungwe ndiende kujeri nokuti zvandiri kuita handisi kuita zvinhu zvine kutouraya nyika. Handiti makatarisa ruvimbo sekutoziva kuti mwana ari kudzimbikana, mwana ane bundu pamwoyo, muchimurayira imimi sasekuru, muchirayirawo zvakare vamwe vana vari kunze vakasangana nedambudziko iroro rekubatwa Chibharo naNaBaba asi havana kuchemera. Mashoko amungavape ekuvavaka sekuru ndeyekuti chii, takatarisana nesituation yavari pari zvino pana ruvimbo zvakare. Pana ruvimbo apa ndirikugara chimucomfort ndichimuti muzukuru no problem zvinoitika, but zvina ruvimbo zvakafanana nerufu. Rufu harijairiki. Ruvimbo mwana akabhinywa kutora kwatiri kuita ikukuno kutori nevamwe vanhu vari kutobhinywa futi nesame problem iyo vakatowandisa, but kune vamwe vanhu vanozongoti hatikwanise kusungisa hama zvinonyasa kuzi jeri racho rakakura. Saka kune vamwe vana vari kubhinywa mumamisha umo udze vabereki zvisati zvaipa kusvika pastage naruvimbo kuti munhu anozopesa anopamunyiri. Ruvimbo ndikugara naye panapa ndichitaura dzimwe dzaona panombomudedza esi muzukuru wangu zviri sei ndichimukamfota kuti ndondowari muzukuru zvinoita. Saka imwe challenge yapo ndeyekuti mwana uyu tine dambudziko rekuti mazuva akukwana, nhumbu yake haiberekerwe mumba, nhumbu yake inoberekwa kuchipatara, amai havana chavanacho. Inini ndino zvandichakwanisa kuvabatsira kuti akwanise kuenda kuchipatara, but inini ndachikumbisa mhuri yeZimbabwe kuti kana une dhora, une pondo, une 50 cents, pakaita vanhu 30 inopana, mai vanokwanisa kunoregister kuchipatara. Sezvo ane 16 years hatizive kuti anokwanisa kupusha nyama, pamwe achazonzi ngaita operation, pane pachidwa mari nemadhokta hazvizive zvokuti mimba yako yaNaBaba. Chaunoda chinoda kuti vacheke vaburise mwana ararame, mai vacho vararame. Saka tachikumbisa mhuri yeZimbabwe, ini zvamusasekuru kaneno ndikukumbirawo kuti ane rudo neanotenda shoko raMwari neanorinzwa kuti kuna Mwari kudenga, ndachikumbirawo kuti 50 cents dhora asi dai yakawanda munokwanisa kupuwa namba dzavo kwete kuti ipinde muaccount mangu, ipinde muaccount mavo. Sekundatumwa 50 cents paiko keshi, sekundatumwa mari yakati paiko keshi, vachinotora mari yekuti kuti tigare tiri preparation kuti mwana abatsirike, mangwana anozopupura kuti makandibatsira. Ende uyezve ndinotenda zvinhu zveZimbabwe zvikurisa kuti rambai muno moyo iwowo une rudo. Handitika uyu ruvimbo uyu ndichambogara naye pano kuita kuti ndimbosi kana ukataura naye nyaya anenge akutongochema, haukwanisi kutaura naye nyaya zvinhu zvinoendera mberi. Kwada kutaura nyaya kwamufungidze nyaya anenge akutochema kufunga kuti habheta ndizviuraye, habheta ndiite zvakati. Saka kuti aiyo muzukuru dhondowari hauzviuraye, zvinoita zvakanaka. Saka munhu kutoti magarisari kuti naye panapa
nyaya idzo dzatiwanzi kudzitaura taura ndizvozvo kana ukada kuti utaure naye so misodzi mukuona kana kuti kuda titaure naye nyaya anenge atochema saka nechitogara naye chiti mama waenda kupi rumbu kuda chi zvakamira sei kuita kuti asafunge zvakanyanya bhozi mai vacho vakati ndakuzviuraya mwana kuti ndakuzviuraya saka tinoruza vanhu 3 panguva imwe chete. Amai Rumbu, ndanzwa muchiti mune marata handiti ngatiti zvinhu zvasvika pakuomesesa pakunzi munzi ibvai kana kuti maona tini pamusha apa hapachagarika nekuti vanhu vaita se vandivenga mune nzvimbo here yamungati mhuri yeZimbabwe yokubatsiri kuvaka ikoko kana kuti mune mada kutotengerwa kana panyowani zvakamira sei ipapo? Inotsvagirwa panyowani handitika nekuti pfungwa iyoyo yakambouya nemwe munhu akandifonera achiti hazviite here kuti titsvagire amai vaRuvimbo pekugara. Saka dambudziko rakanga riripo mazuva enyaya yanga iri nyaya yefoni kuti tikufonere ndikudziva kuti ndopfungwa dziri kunoko vanhu vati zvinotoita sei panga pasina. Saka izvinezvi vanhu vari kuzvinzwa makasununguka here kupa vanhu nhamba dzenyu kana kuti sezvo dziri nyowani muchiri kudzisa here toziita dzekunyora vanhu modziziva handiti dzitaurei nhamba dzenyu kuitira kuti vanhu vakateerera vagokwanisa kutaura nemi. Asi musati madzitaura chikumbiro chatinoda ndechekuti vanhu nyaya vakuiziva kwayabva nepayava. Tiri kukumbira vanhu vanokufonerai vachikubatsirai kwete kubvunza kuti saka zvakazoita sei ndobva zvazodii For these and more stories, tune into Zim News TV with Robert Tafumani. Gara ndichingorohwa ndichigara naye kuHighfield tikabva kuHighfield ndichigara kubva kuzvokuti vanhu vese vavo makatoenda kunobvunza nhau yangu hapana asingazivi raramo yangu. Asi nekuda kwokuti ndiri nherera handina baba naamai ndaifunga kuti ndikada kuti ndidzokere kumusha uku ndinogara ndinonoona ani hanzvadzi dzangu pana tete baba vanga vakanga varipo vachimira sababa ndakambovaudza nhau iyi vakada kuti vaedze kuigadzirisa hama dzake dzaida kuedza kugadzisa nyaya asi murume wangu ndainyatsoona kuti ane mweya weumhondi ndaishingirira sevharautami ndichiti ndiyarutsawo vana vangu Ruvimbo Lefson naJohn vakure ndakakipa rudo rwavo. Asi ndaenda kudaro murume uyu mushure mekundishungurudza aindipomera mhosva yekuti ndinopomba ndisina chandinoita kwaari. Asi ndaingoshingirira ndichirohwa munharaunda mandigere muvillage memachanetsa imomo. Sabhuku anotoziva kuti ndinoshingirira kurohwa. Mumwe musi ndakamaiswa nevana vangu vachirohwa vachinzi madofo mwana ane 12 years zvagrade 7. Ndikaenda kunomangara nyaya nevana vangu tiri vatatu mukomana anga kuno kuHarare past 1 ndobva taenda kumapurisa achibva atipa tsamba ndobva taenda nayo ndobva anopiwa nemupurisa wasabhuku tsamba ndobva aibvarira tsamba yakati nini handiende kumapurisa nekuramba ndichinzwa tsitsi pamusoro pevana vangu ndaingoramba ndichingodzengera chiti ndikatiza ndikapotera kuraini makuseni ndodzoka ndoona kuti vana vangu vacho. Asi musi wacho nemarovera akandiita ndakarwadziwa ndikati nini regai ndimbopotera kuhama dzangu ndimbozorodza pfungwa ndisingazivi kuti murume uyu itori mhondi chasvika pakuabvisa mwana wangu. Pakazotaurwa naye vanhu vakaungana mwana uyu ndadzoka kubva kuDarwin akageza ndobva anditi handira kunzwa pamakaenda kuDarwin chii changa chaitika. Pandakaenda kuDarwin murume uyu akanga andirova achiti inini ndiri kumuhurira inini ndinoenda kuchechi inonzi St John's ndoyandonamata. Saka pakauya baba vakauya vatinonamata navo vachibva vasvika vachindira kuti ndikuvhurirei cheche kuti munamate. Tikatoenda kwasabhuku tikatokokorodza mwese vatinonamata navo ivo vakanga varipo vakatotaura nababa. Saka panguva baba vaenda vakandibvunza usiku kumapasti 2 pakati murume uyu anga avinge ndikati baba vanga vauya kuti ndikuvhurirei pekuti muite sei munamate. Zvikanziwo vanga vauya kuti ndikuvhurirei pekuti munamate imimi mutori pombwe muri pambi. Ndikati kwenini ndaura nani wamunogara mutimbichi ndiri mhombwe. Takarara makuseni chibva ndatora badza rangu vana vangu vabuda vaenda kuchikoro. Ndine munda wekuserwa ndakakumbira vamweni vangu kuti ndidyigare nyimo saka yanga yangu yekukohwa pandakunochera nyimo. Murume uyu akanditeera kumunda kwekwe ndobva atanga kundishungurudza vandorova kumunda kwekwe nekurwadziwa kuti asi inini upenyu hwandikurama ndinosvika kupi murume uyu achindishungurudza zvakadii hangu kuti ndisuduruke ndimbozama kumbonozorodza pfungwa ndobva ndakasuduruka. Handina munhu wandakaradza panharaunda apa kuti inini ndashungudzwa nemurume nekuti kana dai ndaida kutaratidza munhu angori violent vanhu vaidzedza kutomutsura wototaura muromo kuti mukatonditsura ndinotowedzera kutorova mukadzi uyu. Ndakangosvika nekutya ndibva ndatora mari yanga iri $30 yatanga takatengesa zvidhina ndobva ndangorongedza hembe dzangu ndobva ndauya nepano pamuina wangu ndobva ndataurira ndikati amainini nokuti amainini ava ndo bhesi yangu yandotamba nayo mudzinza randakaroorwa. Amainini ndo zvaitika inini ndakumboenda kuhama dzangu chibva ndaenda kuna sisi vangu ndakasitanga kuti kurwadziwa mwoyo sembereka akabereka. Ndikati ko vana vangu ana bamnini vakundidzoreredza ndikati ko vana vangu ndinoita sei kuti vana vangu havaite sei vararama upenyu hwekuti vanotamba Slav. Ndakadzokera ndarangarira Ruvimbo John naLeroy ndobva ndadzoka. Musi wandakadzoka wacho naye murume akaradza kupenga zvine masimba achida kundidzinga ndobva ndanodedza sabhuku ndobva auya
ndobva atikansela makusei ndobva anodedzwa futi murume kuti kanselwe ndobva akutanga kupenga futi ndobva angosumuka nyaya isati atopera kutonga mudare ndobva aenda tazogara ini mwana wangu handina kunge ndaziva kuti akazvitakura nokuti akanga andikumbira mapedzi tete vacho ndo vakazvitakura ndikati tete mwana waye kana akazvitakura ini handingazvirambi nepamusana pekuti inini akatondikumbira mapedzi ndikamupa mapedzi nanhasi proof yemwa mapedzi itoriko kumba mwana uye manje nekushungurudzwa nevamwe munharaunda nokuti nyaya yakaitika papublic ichitaurwa sepublic saka munomuza panoitwa zvekuti panoitwa makuva panenge paine vanhu vakaita sei vakawanda nyaya yakataurika inini ndoda kutaura chokati pamberi pamwana ndasingatarisiri kuti baba vachandiabhuyisira mwana wangu ndobva ndangoti baba kuti ingava mhosva yekuti vari kupomerwa here mwana uyu manje nekushungurudzika akangobuda ndobva angoenda azodzoka ndopandakazoona kuti mwana wangu ane nhumbu saka indakanga pandakanzwa nemunin'ina wangu achiti mwana wako anenge ane nhumbu nemukoma wangu ndakafunza kuti mwana uyu anogona kunge aine vamwe vakomana vakaita musikanzwa navo chiregai ndichiita sei ndichiona kuti ndoita sei kuti ndinogara nemwana wangu pasi anditaurire kuti nhumbu yaainayo ndeyani tozotora action handimukuzviona zvokuti nyaya yakatomboenda kupolisi ibva yashaya value nokuti mwana angaite sei anga asipo plus ini pandakabvunzwa nemapurisa ndakaitotora ndikati ini mwana wayo kuti ndigutsikane kuti ane nhumbu handina umbouzera nokuti akambondikumbira mapedzi ndo pandakazobvunzwa mwana chikuru zvikanzi aiwa munhu anogona kubata nhumbu asi anokamura pandati wo zvikanzi ndo pandakangoti pamwe ana nhumbu mwana wayo azouya dombo rake rakura kudai so nokuti akanga achiita senge ari kutya semwana akanga abviswa kunzi ukangozvitaura chete munoziva zvinoita vana vadiki azouya mwana wayo ndobva akasvika ndobva atondiona ndakadai ndarohwa nababa wachona ndobva ndauya panapa ndakuti ndakuenda kwamadza mwana bamva vati achimbomira achimbogadza nyaya dzacho mwari zvavanongetoka kana kuda chokwadi chibude pachena mwana uyu akabva angosvika ndiri panapa mwana uyu paakangonditi ba nekurwadziwa neupenyu watinorarama achiziva kuti unorarama upenyu hwakawo akabva ati mama ndiri kukumbira kana mai kwanokupira kukumbira iregera ndinoda kutaura chokwadi changu chiri pamwoyo pangu handakwanisa ndikubudirei pachena nhumbi yandinayo ndeyababa ndinoshungurudzwa hama dzangu ndibatsirei handina rugare murume anondirwa kunge mombe zvokuti deurudzi munokwanisa kuenda muvhereji runonji nemachanetsa mosvikobvunza vandinogarisana navo antaura kuti munongosvikobvunza senge muri kubvunza nyaya tikutsvaga patiensi magara mombe ihama yedu vanokudziva kuti haasati asvika kumusha here mwana iye anorohwa kunge mombe ndinogona kurohwa ndoboda usiku mapasi 12 ndomhanya kumarai ndodzoka netu ndiri kushingirira vana vangu asi zvakaoma upenyu hwandairama wangu wakaoma handasina tarisiro yekuti John Karonga achandibatira mwana wangu Ruvimbo. Saka Ruvimbo auya pano akuona paakati amaendera kutaura chokwadi akakutaurei kuti chii? Akataura kuti ndakabatwa naBaba. Sematsanangurira ari kuita vakangotaura vanhu vese vari muno hama dzababa wacho dzanga dziri muno. Mamuna tete neni namaiguru wacho tatiri 4. Ini natete naivo maiguru wangu naiye mwana. Naye nasisi wavo vanga vauya nemwana kwanga akatiza achidi. Akataura kuti ndakabatwa naBaba. Zvikanzi mama ndine nhumbu yendinayo ndeyani ndeyadhedhe asi kuti ndaitya kukuudzai because dhedhe vanga vakanditi ukataura ndinokuuraya kana kuita sei kumusha kwacho vaindita mukadzi vava kundita mukadzi everyday vachindishungurudza but kuti nditaure mama ndandisisabvumidzwa kana kuonekwa ndakamira nemunhu apo ndairohwa kuti ndiende kana pagogo kunotaura kuti gogo ndo zvazviri kuitika vainditeera ndikada kuenda kumashopuraiti handitese ndandisisina mukana wekuti nditaure saka mama sori yenyu nokuti imi mavakushungurudzwa akataura izvozvo shuwa ndikatanga kutochemawo ndakutodii ndakurwa zvikanzi mama sori zvenyu nhumbu yendinayo ndeyani ndeyaBaba. Saka inini dhedhi vacho kana zvichiita kuti vati vasungwe zvavo ngavasungwe zvavo dhedhi vaundita mukadzi everyday ndandisisaziva kuti ndochirarama upenyu hwakaita sei Mwanangu ndinokuregera isimosho yako. even ipo pano kuti mai junior vazozvizionezvo anga aonekwa achichira abva avaexplainira nyaya yacho junior vakati saka imi amai Ruvimbo munoda kuti zvifambiswe sei? Inini ndiri kutonyika heopi yekuti muve vamiririri vangu mundibatsire asi inini musandibudise pachena kuti nhau iyi takaimhangara inini nemukadzi wangu. Ndakuda kuti imi muve mamiriri vangu. Mongoti Ruvimbo takangomuona achingofamba
nenyika mundibatsirewo kana kuenda ikoko kumusha kwachona handisisina chiremera ndiri kutotya kuti mwana wangu akataura ndogona kuzviuraya saka ndakutonida help pano pacho inini kutobuda akaenda parodha ndiri kutogara ndakatomutevera ndichitotya kuti mwana anogona kusunga mweya usiriwo zviganda pai mumota handina nakugaresena mai vacho vanogara vachingochema maijuniya zvaunondiona udaiso vane vachingochema pamusesande wacho musi wazozviona metu vakamuti mbouya uone tv uri padi urumba mangu ndopakazoenda mumoto vaonovaexplemerawo nyaya yacho yekuti amairoyo ndanzwa muchiti kana nyaya yacho yakufambiswa musabudise pachena kuti ndindazvitaura muri kutya chini? ini ndinotya kushungurudzwa kwandaita nemurume uyu asi mukava vamiriri vangu ndinomira nemwana wangu ruviri samai vati vakamubereka asi apa pari zvine zvindanga ndichitya kuti ndinoitaura sei nekuti murume uyu ari violence inotyisa handiti unondishungurudza chekutanga ndosaka maona ndauya tinokuimbisai kuti munochengetedzwa nemutemo ende chiripo ndechekuti izvi zviri kuitika kuno kwaharare iye ari kupi murume uyu ari kwamureva saka pari zvino hapana munhu anokwanisa kumuudza kuti nyaya yako yataurwa yaakuzivikanwa nevamwe vanhu vasiri beukama saka kureva kuti imimi munenge makachengetedzeka ende sekutaura kwandaita kubva pekutanga chinenge chingodiwa ichokwadi chamuri kutaura kubva pekuta se pekutanga handifunge kuti pane pamuchasangana naye makagara naye semagariro atakaita pasina kana vanhu vemutemo izvo zvazviiti ende handifunge kuti pane pamuchasangana naye pasina vamwe vanhu vachange vachikuchengetedzai imimi nemwana wenyu handiti sekutaura kuri kuita mukadzingina wenyu imimi zvauda kutiwo sekutaura kwamaita kuti muda kumira nemwana wenyu chiregai kuita pfungwa senge dzemwana wenyu hongu zvinorwadza ende muri mubereki asi chikumbiro ndechekuti imimi chimirai saamai kuti ruvimbo asanyanyaenda panguva yakaomesesa awane munhu wekutochemera nekuti imimi mukamuchemera kwaari iye anobva anoti honai ndiri kushungurudza mai vangu zviri nani nditise ndo mashoko anoda kunzikwa naruvimbo pari zvino kuti inini mwana wangu nditase ndinomira newe pese panenge pachinzi parodowa mai help inenge ichinzi iri kudiwa mwana wangu ndinomira newe nekuti akaramba achiona imimi muchichema anoti zvino ndiri kutambudza mai vangu zvazvakutoitika ndizvo zviri kushungurudza mama saka zviri nanoti ndiende ndinozviuraya mama handimukuzviona saka zvichada kuti mimi mucheme kana kuchema pamberi pake zvakuda kuti muchimusimbisa samai matanho oita se potorwa poonekwa kunzi murume uyu anotorwa sei kuti asvike kunzvimbo yakakodzera inogara vanhu vanoabhiza vakadzi inogara varume vanobata vana vadiki Chibharo nzvimbo inogara NaBaba vanobata vanasikana vavo Chibharo handiti mukuzvinzwa mati akabva sei kwamurehwa ruvimbo akatiza achienda kupi akaenda kwazvimba ndobva azobva kwazvimba anzvanzi yangu yakuti yamuti zvenero uchienda kumusha unotaurira mama kuti ndine pamwe ndopakaenda kuna sisi vangu semwana aitya sisi vacho ndovakazoya naye vakati ndauya nemwana mwana wangu akabatwa nani NaBaba saka ini ndaona kuti nauyi kuti ndirambe ndakaichengeta ndinaye mwana kumusha uko hazvibude ndakazama kumubvunza mwana akanditi mama handina mwe mukomana wandaiziva nhumbu ndeyani ndeyababa saka ndauya naye kuti tichizvionera pamwe chete kuti mwana zvoitwa sei baba wacho kana vachisungwa wodi vosungwa ndomubvunza ndoda kubvunzira kuti mama iruvimbo kuti muri kuda here kuti murume uyu aisungwe nekuti vakawanda ana mai vamwewo ndevanoti inini murume wangu hazviti kuti asungwe zvino vana vanosara vachichengetwa naye inini murume uyu ngaasungwe nepamusana pekuti inini wacho handina upenyu huri safe nekuda kwake murume uyu inini ndinoti nezita raJesu ndinosumudza ruoko rwangu kudai murume uyu ngaasungwe asi ndazva muchitaura nhoroondo yekuti kubva muchitanga kupinda mumusha memurume uyu aikushungurudzai hamuna here kumbonomumhangarira kumapurisa ende kana makazviita pakatorwa matanho ake inini ndakaenda kupolice station inonzi Rudzi nevana vangu ava usiku mapasti 1 ndobva tasvika bva taona paine mupurisa anga aripo
mupurisa wayo akandinyorera tsamba akati enda munomupa tsamba mutaura kuti by 8 o'clock tikumuda papi panapa. Murume uyu neustabhoni wake akatambidzwa tsamba nemupurisa wasabhu because ndaitya kuti ndimutambidze tsamba inini ndaitya kuti anondrova neustabhoni wake akabvabvarira tsamba iyeyi ndobva zvangoperiwo zvakadaro. Ndobva ndazodzokera futi second chance vakanditanzi endai kuofisi nambani kwamurewo asi kunodiwa mari kuti munoprindisa chi mafomu anzi chiko protection order inini mari ndanga ndisina asi ndaingopota ndichingoti ndikamhanya ndikanowanda apo ndikamhanya ndikawanda apo ndikamhanya ndikawanda apo ndichidzoka kuvana vangu aitondishungudza murume zvakaya zvokuti chero even chero tiri panhamo zvatakaita zvakaungana kudai seri semhuri aitomutsa violence inotyisa kungondishungudza aingoti pese pangofunga mungondishungurudza aingondishungurudza chero ndikapinda munda chaimo kuti ndisakura asipo aiwa yachiona ndime yandinenge ndasakura akaona pari padiki wondishungurudza senhawe seizvozvi mwana wangu aenda handina kumbobvera ndakaita zororo kana peace of mind pandakadaidzwa nasisi vangu vachinditi uyai kuno ndofunga vaida kuedza kuti tipane zaro rokuti mwana ataura kuti nhumbu ndeyani nosisi vangu vari kudharo nongasati vaziva kuti nhumbu ndeyani vakazozava vato muno mari kuti nhumbu ndeyani saka pandakati anasisi vari kuti ndiite sei ndiuye murume uyu airamba kuburitsa mari yekuti ndikwire chi basi mari yandakauya nayo kunoku yanga itori $10 yandakapinda chikwere chine mumu yandandanga zvinobhadhara anoteerana uye grade 7 ndopandakaona kukuruwa kwandaitaura nokuti takaenda kunorima ndobva tadzoka ndobva aenda kumwe kwaida unochoka mari saka pakabva pauya munhu akabva ati ndinokubatsira munocheka mari javanga vasari ndobva ndasara ndisukapulesa ndodzokuya nemari iyi yakandipa mari mwenzi akauya nditinomburitsa kuti maita basa tozoonana totati imwe yacho ndasara mozondipa ndoda kubhadhara chi vana vangu chikoro ndobva ndatobuda gedhi saka yakabva uya chitina mombe mombe yakasvika chibva hamisa mombe kudanga ndobva nditi hamusati matsvaira hamusati ndikati ndiri kusuka kana pedza kusuka mune raisi riri mumu ratapiwa katanga tirima tobika kapikape chitoita sei tonwa zvokuti next ndoshamisipa chitonanda kutomhanya kudzimba dzavo ndichichema narohwa ndaita sei ndarohwa zvikanziwa nokapangu panoita in time handikuzvona saka nguva iyoyo kandizoti chii chakaitikana chii akatondiramba ndatozivi ndakatozofefenurwa nevamwe vanhu vakanga vandiona ndichirohwa iye aenda kunodzora mombe ndobva ndakangomuka ndobva ndakwanisa kutora $10 iye ndobva ndabuda mba ndatanga kuita sei kumhanya ndakatobuda ndisina kana bhutsu kana chiyembe yandakatotiza naye ndonimendake tori kokumba kwamwana wangu ndobva ndati ndoita sei ndobva ndafunga ndikati aiwa inini ndikada kuenda kumapurisa ekwarose zvindakandomangara pamwe zvinogona kushaya value ini chirega ndikuye bhazi ndiende ndotadza mazitoita sei mune zvaari kundiita murume uyu nguva yareba achiramba achindiita sei achindishungurudza inini ndakuita sei ndakuenda kuhama dzangu dzitore matano saka ndati vakabva ngondimiso zvinongoitawo simba ramwari mwana wangu achibva angouya tichoka tichibude pai pachena andingoziva dzimwe dzenguva pamwe kutondishungurudza kwaita mwana wangu abva kwanga kuri kuvharidzira unwani kuti ndisazoti akaabhusa chi Rubimbo vakazviziva kuti une pamwendi vakazviziva wakavaudza aiwa ndo vakatanga kutozviziva vakatoinzwa nyaya vakatovharavhara nyaya svikana mama kwemise muri kuvharavhara nyaya svika dzimwana wangu hana nhumbu vakatopopotera hama dzavo dzese vanga vazvinzwa sei tetokaya kwandiri bva wandibvunza ndisekusazwa ndiri mwana mudika pachaitombosabva tiratiri ndakatomboenda kumwedzi tobva watanga kutondipopotera bva chokwadi nabobongo ndikaenda kumwedzi bva ndatobuda bva ndatoenda kwandakatoenda bva ndadzoka panext peri bva ndoshandoshandoshandoshandosha nadhedhe pandakadzoka mhene kwanga waenda pawazodzoka futi usiku ndanotora kaungashamwari kangu kandairara nako kandani mama munotora muite se murare mese ndopana vakadzoka bva wandishaya pamba vazodzoka makuseni vanhu vakanditarisa vana kuiona seyanzi nhumbu yemusikanoita se inonetsa kuona ndakati handina nhumbu ndakuenda kuchikoro vanhu vaiti ndakapinda muklasi kana medhemu chaivo vaingonditi vamwe vanhu mwedzi wambudzi unoitizira vamwe vanhu vakabatwa nababa muno zvinhu zvakandichaisa mufaro kana kuti ndikwanise kuudza mai vangu zvinhu zvakandiremera isingaiti vana kuona panhu panogara mari bvandatora mari bvandatisa ndikati unokwirira distance obva panapo unopinda mutauni uku ndokwandikanokwirira ndichifamba nemusango sinombogeza kana kuita sei ndobvazaona lift pandakakwira pandauya muparo pandadzingera mupare singaite ndichida kutsvaga mabhasi aenda kwashimba ndo pandakazoenda mwe witi kwakanaka ebva ndiri kutsvaga mabhasi aenda kwashimba pandirakisa pandakwira pandanonotambirwa ndopakadzina hanzvadzi yamambo wangu uchiita sechiomari udzokere kumusha pandakandidzokera kumusha ndopandakatanga kufuka ndikati ndakadzokera kumusha kwacho vanhu vanosvika vachinditichi pandapfuurira bva ndaenda kumountain mambo wangu mountain akatozvona
mbira tokura ndopa wakandibvunza pandati ndakambotanga nchitsika-tsika ndopa ndakazotara ndiri muno kuti hapana kana munhu aimbozviziva zvaingondidya mumwoyo chino chikwati saka ndibobongo vakambotora advantage yekuti ndakambonepwa pakundo advantage wakambotorere asi chaikundidya mumwoyo ndandakufunga hakuti ndinauka kana nyaya chatogobvara ndakadaro nanditi kunyepa ndaingoti ndangozvora ndokupedza solution noti hapana chaichararamira nyange upenyu chaiwo ndasatombona hapana kwaimboenda kutozvura ndetinondo solution nokuti babobva wachitishungurudza kubva ndiri grade 2 hapana paapambone mufaro pambo ekunotora kuti haugoni chikoro ametonoda kuti munhu agona kusvika papoindi ipi kuti munhu anzi augona chikoro chinhu chikoro zvine zvipo zvikuru zveupo kuti taigona kusvika pakurutsa ropa nababa vava naye pane pandanzwa pandirokumbura kuvhunza wakamborepwa wakarepwa nani ndakarekwa nemukomana aifudza mumba pedu mamwasipo ashedzwa gwara rekunoku negore ripi ndi 2020 akabhatiza kuenda kuSouth Africa. akabhatiza kuenda kuSouth Africa mukomana wacho takatonomangara kesi yacho. Kesi yacho itori kupolisi. saka handi ruvimbo wanzwa amai vachiti ndinokuregerera wanzwa vachitaura izvo ndinomira newe mwana wangu haisi mhosva yako handi kuzvinzwa ndafunga ngutozvoyandokupedza solution handitiri kuona mama rudo rwavatoita kwauri kuti vatore baba vakubatsire kurwadziwa turo nekutsanangura kwanakaitwa maito mararamiro angu nemagariro angu nemararamiro andoita newe nemhuri yangu ndofunga nezuro nzvedzi yako lebva akakuudza kuti ruvimbo baba vakana vakavhariwa tinototenda kuti tichengetwe namai ende taura chokwadi zvazvaiitika upenyu hwese zvotide mukomana wacho ari pano nezuro ndakasvika pakuchema vachitaura vana vese zvikanzi mama takabvira kare tichishungurudzwa nababa zvokuti nyangwe dei kutoita vana inini kana vana dhedhi vakasaita action ini ndichanomhangara nehanzvadzi yangu tiri two because baba vari kutidi vari kutishungurudza ndakarwadziwa nemashoko aitaurwa nevana muno munezuro handidi kunyera vaiti vakabata kurova vana ava ndikarandutsira vana vangu ndairohwa zvekare ndikada kuti ndingotaura chinhu ndairohwa upenyu hwangu nevana vangu hauna kubvira hwakaita safe kubvira pana ruvimbo leroy john nanhasi zvokuti mukasvika pamba pangu muchita kunge muri muenzi muda kuongorora vana vangu vakasvika kudaisi vachibva kuchikoro havana mufaro vandakanenge kakutotya vatozoita rufaro kana taitoita tsika yekuti kana vachinge vasipa vari kubva watikabika sadza ruvimbo aibika sadza kuma4 todya vana vangu zvifarira ini ndikatoona kuti ndarohwa ndaikwanisa kupukunyura ndomanya rimwe gore ruvimbo ngataura kuti ndakatakanurwa nani kana ndauda kufa vakatakanwa nemumwe mupurisa anogara muraimedu anonzi bashami ndopa wakamurova vamurova ndopa ndobashami vanotovatya vana kana titori nesidono asi ava hapana maikwanisa kuvatsura posotwa nemweya wechimhoti vaitomboda kubaya mama nebanga nepamasina kamunin'ina kamukadiki kasitanga kuchema kakamira pamusiwo ndokaita kuti amai wangu apone dai amai wangu akafa tiri nherera pamusaka pababa nazondidaifuta ende zvinhu zvavari kutotaura zvimwe zvacho munoziva kuti vaisambozvitaura kana maiguru vangu ava zvimwe zvacho vaitokipa zvakutotanga watozvinzwira mupi pani zvese zvizhinji zvakutotaurwa kana nemwana wayo vaisataura kana kuti vainzi musataure kana kuti chii ndiri kutozvinzwa zvizhinji zvacho zvavari kutaura nda kutozvinzwirawo pani imimi murume wenyu hapo waenda kubasa nditi achinzwa nyaya iyi akati chii vachinzwa nyaya iyi vakaudzana semhuri saka nhasi ndopavava vachiti hanzi tosimuka toenda kumusha tonomhangara kupi kupolisi kana vachisungwa vodii vosungwa zvavo saka makusena mabangu rambofona tichaona kuti togona kuimhangarira kunoko togona kuimhangarira kunoko zvokutoti vakatonzwa nyaya izvozvi zvazvatoita vanotongoti zvitingori chi zviri right gozi vava vachifanirwa kutosimuka nhasi semhuri voenda naye ruru wacho vofura vachitora polisi pamusana. For these and more stories, tune in to Zim News Bet TV with Robert Tafumani.